Say, guys. Should I say, guys? Murise, guys. Murise. Ngati chiwanda. Titaure nyaya yevana. Nyaya yevana yataona kupage kwatetetilled. Right. So please, let's share this live. Let's talk about this. Let's get to know each other. Let's talk about this issue. Zvandaona hangu inini ndabva kuwatcha that video and I'm totally traumatized with what I saw. Zviri sei maikiki muri sei? Tafadzwa muzi muri mirwa. I'm using the phone. I want to use the phone because you always unozoitora phone wakutiza nayo. No, I'm gonna sit here only. You're gonna sit there? Are you sure? I'm very, very sure. Gonna takutonetsa nawo vanhu panapa zvototipa fear. Listen. Okay, no. Stay here. Kana magetsi akazondiendera guys, ndichazoswitcha to phone. Saka because according to SE push is saying kuti magetsi achaenda na 8. So kana tikazopererwa nemagetsi ndosaka ndaita early. Tanisha smam zviri sei. Bo chando pagweru. Muri sei? Muri kupi apa? Steven Gwasara zviri sei. Nano Samantha not Nashes Banda. Samantha Rivarashi Kwamchabaiwa. Biggest fan. Prim Murungweni. How are you? Dangwere kwa okay, rekwa Sydney. Oh, okay, arikudedza vana. Good. Charity Mulambo. How are you, my sister? Right, toda kutaura nyaya iyi, guys. Danki Museka, zviri sei. Alfred Zimbairo, zviri sei. Chando. Right. What is that message? Okay, don't make noise. Okay. Right. Nyaya yetoda kutaura panapa, guys, inyaya yevasikana. Kana musati maiona endai kupage ratete tilda. Munoona nyaya iri panapa. Munoona nyaya yevasikana too. Obviously, as someone who is in the media space, I don't want to take the glory. Munhu ari kumhanya nenyaya iyi, ari kumhanya nechimuti ichi, ndi Tete Tilda. Saka since Tete Tilda vari kumhanya nechimuti, ngavamhanye nyaya iyi vaipedze. Panapa tiri kutaura nezvekuti munofungei nezviri kuitika. Uyezve South Africa yapandutsa vana here? Ndiri kutaura ndichidaro. Nyaya ndiri kutaura ndeyekuti from what we saw last weekend, nyaya yakaitika yevana 22 vakashaika eNyobeni Tavern ku Eastern Cape, and 22 kids, they died. This gives me worry semubereki ane vana vari muno South Africa. Saka mubvunzo wandiri kukubvunza inini ndewekuti South Africa, is it safe for vana? Or even Zimbabwe, is it safe for vana? Or maybe I can rephrase it to say, what has changed from how we were raised and now the kids of nowadays? Pane zvachinja here? Pane zvataita here sevabereki zvatiri kufanira ku? Have we failed our 2000 kids? Right? Have we failed to raise kids vanokwanisa kuti respecta and who can stay with the parents and who can be responsible? You know? So guys, you're welcome to take up the mic and be part of that conversation. Mundudzo zvamunofunga. As a parent, I am worried. As a parent, I feel kuti we need to have this conversation to say, toita sei nema 2000s. Toita sei.
inonzi Enyobeni Tavern. Yeah, inonzi Enyobeni Tavern. Yeah, it's actually there out there. Inonzi Enyobeni Tavern. Yeah, that's what it is called. Yeah, zvinoita kunge zvinokakunyadzisira. Yeah, it's ndo chitosa chacho. Right. Hanzi mateenagers anetsa vedu veTanisha's mom. I hope Tanisha, mwana wangu anonzi Tanisha, Amy Chantel, taiona cause vanzi vari muParkview essay vana vapanduka. Yeah, that tragedy happened in East London. Amy Chantel, yes, this is what is happening. Guys, what do you think? Inini personally ndoda kutaurirai ndine vana vangu two. I was so worried as much as I was kuti how am I going to ndichazoudza mwana wangu kuti kudii kana asvika that age. Handiti vachanga vachitaurawo kuti kudii kwandiri. Are they going to, because in spite of the fact yekuti because nyaya iri kutoitika apa ndeyekutoti mapurisa ari kutoti, according to what I listened to live yataurwa yanga ina attitude, vana ava havakwanisi kudzoserwa kuvabereki vavo because vave of age. They can never be forced to go back to their parents. The other one ane 21, the other one aratidza kuti haana kutaura age yake, but vari kunzi they are over age. Mapurisa cannot force these kids to go back to their parents, you see. But chinhu chinoitika ndechekuti vanhu vakawanda vazhinji vamwe vana vari kuzosvika such age, tine nyaya yeumwe ane 19 saka hanzi they are all over age, so they cannot be forced kudzokera kumba. Kana musati maona live hiyo, guys, I urge you to go and watch the live page rasisi Tilda rakanzi Tilda live Zim. Ndo page rairi nyaya iyoyo, endai munoiverenga, munozvinzwira mega, munonyatsonzwa kuti zviri kufamba sei. Handiti, because seriously we have a problem, especially muno vana vane vabereki vari kushanda muno muSouth Africa. What are they going to do? However, we have not heard much panaitera live yat sisi Tilda. Hatina kunzwa zvakanyatsowanda kubva kuna vabereki vachona kuti chii chiri kuitika, pane matambiro vangu achitoone vana here or anything. But personally I am hurt. Not only hurt, but I'm also thinking kuti vana vedu vari safe here muno muSouth Africa muno. Vana vedu vari safe here, not only muSouth Africa but kuZimbabwe kwacho izvosoti kune vana vangani, handiti kuna Livingstone ashayikwa, kune vana vangani vari kuita zviri kuitika zvekuti zvinonzwanzi mwana anga ari palodge and all of that. So the question is, has the social media has it blown out this whole issue yekuti ma2000 vakapanduka and all this, kana kuti isusu we have failed our kids as parents in this 2000s era? That is this question. So you are welcome to take up the microphone. If you also want to be part of the conversation, you want to call, you can call and we can be asking you questions. The number to call now today is different. That's number right, number ekufona nasi it's different. Let me just give you the number to call. Okay, okay, +27 number here yaunokwanisa kuita you can comment and give us your thoughts. If you want to be part of the conversation as well, you can actually call on this number and tinobva takuisa pamhepo wobva wataura pfungwa dzako kuti unofungei. Inini personally I feel kuti there is need for, we don't need to fight these kids. We need to have a conversation around the fact that things have changed so drastically in our life. One, we have the advent of social media. We didn't know what social media shall ichasvika to this extent. At this moment,
Even in America, this issue of social media is a problem to kids, to parents, because some of the kids are committing suicide. Some of the kids are ending up, in abusive relationships, are going into prostitution. So what I'm trying to say is we need to have a conversation, and a conversation, it needs every parent here. Kana uri mubereki panapa, let's have the conversation. Let's not shout at our kids. So hanzi vana vari kurambira kudzoka kumba, vana vari kurambira kudzoka kumba vari kuti izvo our parents vanoti abuse, and they had in conversation. But this issue is what is happening. It's one issue, but what I'm asking is, are we not having 1,000 issues, 1,000 same kids vari musituation yana Kimberly nemunin'ina wake? Are we not having the same? And the question is, have we failed our kids? Hanzi vari kutaura kuti hatisi kuda kudzokera kumba. Winnie Nyarombe, they are saying they don't want to go to their parents, and mapurisa ati we cannot do nothing. They don't have any crime. The sister is saying I want to look for hanzi baba vanoda kurohwa ende havana kufara. Baba vanoda kurohwa ende havana kufara semunhu aona vana. So I think baba namai vaiva nekakunetsana, so vana think kubva pamba, right? Obviously kana mune zvamunoziva guys, kana muchibva kuCape Town muchiziva zvamuri kuziva, tiudzei kuti zvakamira sei. Hanzi vana vairuza 80k. Okay. Baba, okay. So that is the thing. They are saying kuti vana vachona havasi kuda kuenda kumba. This is what they are saying. So ndaiteerera live yachona, and through the person azovaona vana akavata hand over to the police. What I'm not sure of it now ndezvekuti vari kupi, varara kupi, but vanga vachinzi vachaendeswa kushelter, and she was saying she was going to see kuti vana vaenda kupi kushelter. But what we don't know is, where are they now, and are they going to be safe, or vachatozobva are going to be released into the streets? Umwe mubvunzo vanoda kubvunza, dai vari vana vako waita sei iwewe? Dai vari vana vako waita sei? What were you going to do? And mubvunzo vandiri kuti, have we failed my parents? Have they failed their kids, or we just have a society which is not a good breeding ground for kids? That's the question that I'm asking. You are welcome to take up the mic. The link is here. You can call on the number that I was putting on the screen. Lara Mchenga ari kuti izvo, as a parent pane paunogumira kana vaita choose zvausina kuvadzidzisa, unogeza maoko. Somebody's trying. No, okay, don't answer that one. Okay, that's somebody that is calling. All right. Okay, Anzi Portia Mchenje. Right, can you switch off that one? I want to. Okay. Vabereki vanofanira kupa answers cause ndiana rutaura. Vabereki vanofanira kutipa answers, guys. Just see. Someone are going to send a message now. What are they saying here? Okay, let me send you. I want to send you the link. Somebody saying they were requesting the link. All right. If you want me to send, you can send me a message on that number that I've put on the screen. Please, I'll send you. I can send you the link so that you can join. Right. Okay. Right. All right. So tell me, guys, what you think.
Okay, ari kufona. And live. Okay. He didn't call. Somebody's calling. Okay. Can you answer and say that this is doing live? Can you go and answer and say that he's doing live? Don't go far, huh? That is doing live. Okay. Did I at the gate? Okay, can you get the keys and open for them? Okay. Leave the keys. Okay. All right. Can you not come back in here? I'm still doing live. Right. I know I'm the chat guy and I'm doing live. I don't understand. All right, guys. Can we continue the conversation? Sorry about that. People have just. All right. Let's continue the conversation, guys. I don't know if I. All right. If you want to be part of the conversation, guys, you can call the number that is on the screen. Here we go. All right. Where's the number? Yes. Yeah. Right here. Right. So that's the question that we're asking, Kuti. Have we failed our kids, our 2,000 kids? So let's get that conversation going if you want to be part of that conversation. So nyanga itaurwa panapa ndeyekuti where was I? I'm a bit distracted by those people that were calling. And I think they should not feel guilty at all. They did their best and they chose the life road. I think 19 years and 21 years, one should not feel guilty because there is a certain age. I think vana kana vari kuramba ngavangovasiya kana zvavaomera vachadzokera zvavo because ndo vari kuziva mareasons ekuti varamba vabereki zvakaoma. Yeah. But you know chimwe chinhu chakaitika munomu ndechekuti okay, there's somebody that is calling. Hello. Hello, how are you? I'm good. How are you? I'm good. I'm looking for page in your Facebook. I want to join your Facebook, but I cannot even see it. Okay, which Facebook page that you are looking for? For GCTV, I can only manage to see YouTube, but Facebook I cannot access. I don't even know. So I want to join your Facebook, but I can't. I don't know. Like I just say. No, currently we are using JCTV Africa, and Zim Social Network. So that's where you can join if you want to be. Yeah, Zim. Just. It was confusing me which one to go to. Okay, but do you have any contribution to make? Yeah, I will because I really love your page. Oh, thank you. So I just want to get connected to everything of yours so that I'll be. I really love you. Really. Everything you inspire. We are more, and you are always inspiring us with everything. Thank you so much. Yeah, okay, my brother. All right. Let me go and get on. All right, thank you. Zim Social Network, right? Okay, she's gone. All right. Marlon, how are you? I'm all right, Murise. Bobo kurise matikudi. Ndati contribution era ndichi but chekutanga chandakaona boss inini vana ndakavaona. Okay. Avaitsvagwa ndakaona but I get confused boss andaudzoti ndiwo ndandine confused kuti ndiwo ere kana ndavasi. Nyaya iyi ndikatomboitaura kwamadhumbe kuna anzisisa vanda madhumbe chicha. Okay, vema your house girl. Semaonera angu inini maonera andakaita vana musikana muhombe anoratidza kuti munhu wekuti anga achita musikanzwa uyu but vanga vasingazvioni maionero angu andakaita because vakatouya paplace yangu
vakabhuka. I think nyaya yatakatomboitaura kuna mai Miki ya nyaya yakazongonetsa ndeyekuti murungu ndakataura naye footage ndiyo yakazonetsa kuti bude bhozi murungu anga akaramba nefootage. Saka ndakatoona kuti ndichirambe ndichienderana mberi nenyaya ndindogona kuzosungwa kana ngoramba ndakastop. But vana ava vakatoya pabasa pa place pangu vakarara vakabhuka 1 room vane vakomana 2 vane mota yewhite bag. But maitire vana ava musikana muhombeka. Wait. Muri kuti vakauya rini? Musi wa 5 June. 5 June. Yeah. Ngekupi uku? Ku Cape Town here kana kuti kuno kuJoburg? Ku Cape Town. Saka vanga vachiita musikanzwa vari ku Cape Town. I think musikanzwa vaita but vabereki vaisaona because the way yandakaona maitira vakatoita paplace pangu razati especially muhombe atori nemusikanzwa usingaiti. Ndakada kuedza kutaura kuraise point inyango baba wacho ndakataura navo kwa mai Miki but kuti zvinenge zvine kakunetsa pakuti baba wacho vaibva vatoya nekuda kutoitanga vada kuita sekutoataka saka vana vanangotsika but ndaiziva kuti vana vavo ndio vana vandavaona. Musikana muhombe anotoradza kuti anotoita zvemadrugs ende vakomana vangu vanawo manje madrug dealer ende zvazvisiri zvekumbunikidzwa ndingade kunyepa ipapo zvazvisiri zvekumbunikidzwa. Mudika hana kana word 1 raakataura akangotaura mubvunzo wakabvunzwawo nasisi wake vasati kuma 12 patime yavakasvika. But mukuru aitoratidza kuti ndiye ari kutokontrora even vakomana vacho vangu vanawo ndiye aitovekontrora. Saka imimi what you are saying kuti uyu mukuru nyaya iri panapa ndeyekuti vana ava they are just trying to look for their own freedom away from the parents. Yeah, semaonere angu vana vanotoda zvejiko chaizvo because mukuru ndakatotaura naye but taitaura nechirungu aitotaura zvemapati kuti tabva kupati. Ini ndikatomubvunza ndikati ko iwe uri kutaura zvepati Sunday zvikanzi nezuro tatiri kune imwe pati nhasi tiri kune imwe pati tatiri kune imwe pati saka taona kuti tidzokere kwatogara it's too far saka tava tangoya kuti tirarire kuno. Okay. Saka imi mati footage hamunazokwanisa kuzoiwana and pamazonzwa nyaya pamakanzwa nyaya I think is it a day ago. What did you think? Baba vacho pamakataura navo vakati kudii? No, baba vacho ndakavataura navo masvondo atopfuurawo through sisi mai Miki. Masvondo atopfuura ndakatotaura navo. Saka pana baba vacho paitaipesana ndive kuti ivo baba vaida kuti direct because vaibva kubvunza kuti ivo uri kupi vachibvunza inini. Ona. Inini ndaitora kuprotecta baba. Because murungu ndatombomuapproach akatoti handindodi kuzvinzwa uchitanga basa ndakakudza kuti hapana footage inoshewa panapa. Saka inini ndanga itori zvekuti dai vakauya basa ndaibva ndatongodzingwa. Okay, saka hamuna kuzoshare navo footage iyi? Handina kushare navo, handina kutomboda kutombozotaura naye because murungu akabva atongotsika madziro. But footage nyango kungoti havasina need yekuida. Vachitoida vanouya, zvamira sezvazvaita izvi. Vachitoida vanoiwa vanoiwana. Because murungu anenge pane pakuchika polisi. Ini ndashuwawo kuti ndivo vana. Okay, ko imimi nhamba yababa vacho namakanga maiwana sei? Kusisi mai Miki. Saka pavenyu penyu vakauya first vakangoya ka1 here kana kuti vakauya a number of times? Vakauya ka1. Imakabva mafona the very day? Munoona kuti vana vakauya handiti. Vauya mangwana acho ndo pandakazonzwa kuti pane vana vari kushayika. Saka zvadaro ndakatozvinzwawo nemwe workmate yangu zvadaro mba ndati vana vari kushayikwa vakaita sei mba atonditumira mapoto ndikatoti ko iwe vana ava ndovaziva ka vana ava vakarara panapa kamusi weSunday manhera uya shamwari yangu ndiyo akabva yatozoconnecta nasisi mai Miki. Sisi mai Miki ndovazondifonera inini kuti mai Miki wemadhumbe chichi vazondifonera inini kuti ndanzwa kuti pane vana vakadai vakambouya panzvimbo pako paplace pako ndikati I'm not sure but mazita ari kutaurwa chii ndo vana vanga vari pano plus ndine sure futi kuti maZimbabweans although takakommunicata nechirungu asi iwo ndakazovanzwa vaitaura nechishona
but the way they act, especially muhombe, vakamureverera havo, but mwana wamuhombe aritori nedambudziko chairo zvekuti hamene pamwe vaisazviona, pamwe akangotanga vaizvozvo, but the way she act, vari kuita zvemadrugs. Okay, saka imi mati vakasvika pamusi wa 25 June kana kuti musi wa 5 June? Wa 5 June. Aiwa zviko ndarasika, I don't know, maybe ndiri kurasika. Imi muri kuti vakasvika musi wa 5 June handiti? Vana vari kunzi vakagumisira kuonekwa musi wa 27, nhasi ndi 29. Vari kunzi vakagumisira kuonekwa musi wa Friday. Iyi Friday yatabva kuona. No, vana vakapedzera kuonekwa Monday. Musi weMonday. Vana vantu vane mwedzi vashayikwa here. Oh, maybe ndiri kurasika. Anyway, continue. Vana vato nemwedzi vashayikwa. Musi wa 27 May. Ini ndichivaona musi wa 5 May. 5 June. 5 June. Yeah. Oh, right, maybe ndarasika. Inda ndaona kunge boss pa page ya CCTV ndaona kunge pakanyorwa 27 June. Sorry about that. 27. All right. Saka baba wacho napa makataura navo imi vakabva vaidza kuda kuti vauye vazovatora. Inini way ini ndakaona vana ava vaenda. Way yandandiri kutaura nababa ava ndeyekuti sezvo vana vari kushayikwa, imi mukauya mukatora footage, toona kuti vana ava ndevenyu here. But ndandine process yekuti imi muchiregai kuuya ndandine maitiro andaida kuti vauye kuti murungu uyu abvume zvisina inini involvement yangu inini mukati pabasa. Ndaida kuti vangoti takanzwa kuti vana vakapinda apo musi wa 5 June. But ivo manje vaitoda kutouya direct kwandiri inini zvekuti and of which ndandine confusion kuti pamwe handikati confusion, but ndaitya kuti ndogona kuti ndivo ivo vasirivo, asi mwoyo wangu deeply ndaiti zvingabva zvafanana zvese mazita neface dzevana. All right. Saka imi makachizotya kuti muvati vasvike because maitya kuti munobva vanogona kuvazokanganisirai kubasa. Yeah, plus ini ndandisiri sure kuti ndivo here kana kuti ndaingotya. Yeah. All right. Saka pakati apa imi hamuna kuzombosangana navo here vana ava in any way? Hamuna kuzombokana kuzombonzwa nezvavo before zvazobuda pauya yasituda? Ayo handina kuzombosangana navo, but mukomana wacho ndandakatozoona marimwe zuro. Mukomana vakauya naye navo ndakazozviriyela late kuti mukomana yanenge anotogara muno vakauya makomana vamaxhosa vakomana wangu ano. Okay. Saka vakomana vari kuzviziva here kuti vari missing, vari kutsvagwa? Zvandakazoita marimwe zuro pandakaona mumwe wacho manje inini ndakabva ndazoti ndiri kufananidza nemumwe munhu akamboya paplace pangu already ndaitoziva ndiye. Saka ndadaro manje akati ndini ndikati kuvasikana vamunavo musuya wamakauya paplace pangu vanogara kupi? Zvikanzi vasikana vaini handito hatina kana communication navo. Zvakaitika vasikana vatatu tiri papati. Saka tiri papati vakabva vati isusu hatina tinogara kure, but hatina pekurara, zvekuti vakatobhuka one room. And akatsanangura akatotaura kuti isusu ivo vakomana ndo vakabhadhara room because vasikana vanga vati isusu togara kure hatina pekurara. Munhu anga koka kupati avatiza, havana kana communication navo. Saka vakomana vakatora seway yekuheupa, but vakabhuka one room vari 4. Saka inini vandabva ndazobvunza ndikati but ndeitange ndovaziva hasi maZimbabwe nzere vanhu vasikana vaiva. Zvikanzi handizivi papa
tsika zvekuratidza kuti anotoziva kuti vana vaitsvagwa, anogona kunge akambosangana nenewspaper revana because akatsika akabva ati I don't know, handizivi. Okay. Eish, ya. Saka imimi mataura muchiti izvo makatarisa vana ava munoona sekuti vanga vatori already they are using drugs or something like that, because according to what I heard papa yaCCTUDA vachiratidza kuti vanzi vanga vari mustreet vanga vachiratidza kuti havana kugeza. Izvozvo handizvirambi. Vana especially musikana muhombe anofanira kunge ari kutoita zvemadrugs chaivo zvemadrugs, because ndakazoedzawo kufeya nezuro ndaona chiyo mukomana uyu. Pane vanhu andinavo ndazoedzawo kufeya kakuti mukomana uyu andaitaura naye munomuziva here, mubva mumwe ati pari tamuziya. Ndo akazondudza kuti vakomana vanoita zvekutengesa madrugs zvemainjection zvezvi. Okay. But haana kuziva kuti anogarawo chii, because vanotoitawo supply mutown. Oh, okay. Ndosaka vakazogumisira vatengesa mafoni. Handizozive manje ipapo, but pakauya ndakuzomboona kuti vanga vane foni kana kuti handazvitarisa ndingade kunyepa. Okay. Yeah. Kungoti I don't know. Just hold on, Taylor. Can you give me my phone? I want to check something. Because ndandichicheka pa live yaCCTUDA panapa kuti vana vari kunzi vakashayikwa muswani. Just for musi 27. Ndopa vanga pachipa uye anga ichibuda apa. I think she's okay. Yeah, 27 May. Yeah, that's correct. Yeah, so I don't know, pane munhu akauya nezuro achibvunza nyaya iyoyo achinditi pane vana vakashayikwa chichi nezuro pama-comments, and I was in the middle of the conversation nevanhu, and I didn't vakati makatoti vana vanogona kutouya palive. Unfortunately, I didn't take much cognizance of that comment. But anyway, guys, if you see that I'm not responding, please get in touch with me on the number that is on the screen, so that if there's a very, very, very pertinent issue, it can be dealt with or timelessly. But anyway, imimi mukoma makazvitarisa dai muri mubereki wevana ava munofunga kuti vangaite sei, nekuti maona action yanga ichitwa nababa even kana pauya vaida kutoziva pane vana vavo. What would you do if parent? Ndo actionwo yakaita kuti inini ndimire. Handidi kunyeba kana kuri kutadzira Mwari kwandakaita, Mwari andiregerere. But inini ndakaziva kuti semunhu ari kushaya mwana wake, inyaya inogona kuzosara yamaoko angu kutoita kunge inini kuvaona kwandakaita kunge inini ndindakatotora vana. That's why ndakatoda kuavoid zvandakatoona inini. That's why ndakastopa even nyangwe simaimiki vemadhumbe vaya takatrya taitaura namadha vaya vane rudo madha vaya taita kutoonesa kuti information ibude, but maimiki vaya vakatoti regai tite inonzi conference call nababa namainini vevana. Nyango mainini vacho vakadzimarawo vatongoti imi baba vaka handizozive manje kuti isenge ini maonero angu chinogona kunge chiri chokwadi chekuti abuse, because matauriro ababa ava it's like vanovhundutsira zveshuwa zvekuti unogona kunge kutotanga kutotya, like ndakatotanga kutotya kuti ndofirei. Okay, pavakatanga kutaura nemi vakakuti kudii? Ivo vaitoti pane kuti vabvunze kana kuti zvakanaka tikwazisane, vakatongotanga kutongoti iwe uri kupi, uri papi pacho iwewe. Kutaura zvimwe zvezvo zvekutoti wega unotongoona kuti hauzivi kuti munhu anouya akakubatira chii, because anogona mumwe anzwisisa kuti munhu ari kutaura kuti ndakaona, manzwisiro anosiyana. Mwari ari kutoti ndini ndakatora vanhu of which ini ndaingoti I'm not sure kuti ndiyo or havasi, but deep in my heart ndaiziva kuti ndiyo. Ndakatosendera even sisimeli message kuti sisimeli vana vari kutsvagwa inini ndakavaona, but chiri kundinetsa ndechekuti futi saka hapane nyaya. Asi ndangoti
kuti ndasingatomboti kutaura but ndangoti ndikudze kuti the way yandakaona musikana muhombe achibehave kunyange kumutora manje ndokuabuse manje kwavanenge vakutoita ngavambomusiya hake ambofara akapombonoka ari kunyatsofara kufara kwekwe zvisiri zvekutomboti kubhinwa kana kubatirirwa kwete and aitokontrora vakomana vanenge vangatorwa homo vahombe futi kwaari but aitoratidza kukontrora futi vakomana ivavo. Okay, imi mpakauya apa vaimwa doro vaita sei? Chii chaitika? Vaimwa doro vaita sei? Vanga vane zvinodhaka zvakaita sei? Mabhodhoro ndobva watozondibvunza iye musikana muhombe ndiye akatondibvunza futi kuti panotengeswa doro kuno padhuze nepapi. Ndikati I'm not sure, ina handizive zvedoro bhozi ina ndimwe doro but munogona kumbodzika kuzasuko bhozi ndogara mutown plus pandoshandira mutown. Ndakati munogona kumbodzika kuzasuko ndakavadirecta panzvimbo pandakavadirecta vatoenda vavanouya nerimwe doro vaitonwa doro asi mudiki ndoda kupupura mudiki haana kana chaakataura kuna kuti ndimboone kuti akadhakwa aitoratidza kunge munhu akasuwa kunge munhu ambe achichema kunge anga asiri comfortable but pandakazoona pavakasara vari tu kuenda kutenga doro vaitotaura zvekutoseka vari tu ndo pandakazoona kuti ho vanhu vari kutofara veseka asi the moment yachi mudiki akasuwa ndakazonzwa vakuseka vakomana vabuda. But already pamakavaona ava vana ava message yekutoti vana they are missing mamatoinzwa mumagrupu. Ndakaiona mangwana acho vaenda. Okay. All right. Okay, saka pamakatovaona hamuna kuto imi makaona kunge vana vanga vari under age here? I mean pamwe muchitarisa kuona kuti vana vechidiki kana kuti makangoto they are just normal regular guests vangouyawo vapanhu vechidiki vari kungoda kufara. What was your impression pamakatanga kuvaona vana? Unoona chinhu chakatoita kuti handirunyeba chinhu inini chakaita kuti ndicherechedze vana ndichekuti inini ndakaona kuti vana especially mudiki chinhu chakatozongoita kuti nditarisise vana zvekuzosvika pakutozoziva kakuti penyaya dai pasina kuti ndizvozvo ndisina kutombozvisa mupfungwa chakaita kuti ndivatarisise ndichekuti vakatora one room vari 4 saka ndikazovatarisisa ndichiti but vanhu ava vasvinu why they did like this vandatomaka ndichiti da kuzoona kuti pavanodzoka kuti vachiscold because my clients sometimes vanogona kudzoka ndikati da kuzoona kuti pavanodzoka vanodzoka futi here vachiscopita muone room unhu havaita uyo hauite ndo chakazoita kuti ndicherechedze vana ivava. So okay, maybe before I let you go, Mkoma, thank you for bringing this to light, and I hope vanhu vari kuteerera or vanhu vachashare live ino. Guys, can you please share this live so that vanhu vanokwanisa vabereki vacho vanokwanisa kuona and maybe they can learn something. Pane mubvunzo wandanda kubvunza amusina kunyatsopindura kuti imimi as an individual munofungeiwo what would you do if you were in this position as a parent? What would you advise them to do kuti vaite, or if it was tapinda mutsoka dzenyu, what would you do in such a scenario? Apa inazanda ne conclusion pakuti handisi kuziva kuti is it kuti vaiabuswa kana kuti vaisa abuse. Saka ipapa ndisanda ne conclusion iyo ndo vangato kana tikazinga vazotaura kuti aiwa tainyepa kuti abuse, I think ndo pandikazotange kufamba ndichitaura, ndo pandikazokwanisa kupindura mubvunzo wenyu. For now handikwanisa kupindura because vana vari kunzi vati abuse handiti of which hatisati taziva kuti who is wrong between mubereki nevana. Pandikatokwanisa hangu kupindura izvozvi ndichekuti inini semubereki nditoriwo nevana, ndadzidza kuti handifanire kupupurira vana vakanzi vaita chakati nekuti handina kuchiona kuita vari kunzewo kwavanenge vachiona. Inini mubereki ndiri mumba handina chandiri kuona, saka ndikazonzi mwana wenyu abatwa aba akasike kutanga ari kutopota achiba ko arigara achibata achiba, handifanire kumurambira kuti aiwa wangu haabi nekuti anogara akabata bhaibheri, wangu haabi nekuti ndinogara ndichimuudza mutemo.
Okay. Vamunzi mwana wako ari kuita chakati, gamuchira, but wona solution yekuti ungaita sei. Zvese zvinoitaura vanhu, wozobatanidza zvinhu zvese zvinoitaura vanhu, wotsvaga chikonzero kuti chii chiri kumboita kuti mwana wangu adai. Even nyange mai vacho ndataura navo ndikavafonera ndikatovatsanangura ndikati moms, sorry, ndine komana uya makataura naye panyaya ndichiti vanoenda vaona, ndikavatsanangurira ndikavakumbira ruregero kuti sorry, Mwari andiregerere nekuti handina kunge ndakatyawo. Vakazvigamuchirawo vakati it's fine, tazvinzwisisa, ende nyaya yako ndakainzwisisa kubva pakutanga kuti iwo wakagara wataura kuti inini ndiri kutyirawo basa rangu, plus ndiri kutya kuti mavhidhiyo akazobuda asiri evana venyu. Anogona kuzotanga kusekulata zvobuda kana paFacebook kana pachii, then varidzi vemavhidhiyo vaona zvotireswa kuti mavhidhiyo akabuda nekupi, ndobatwa ndini ndakabudisa mavhidhiyo mujeri. Ya ndizvozvo. Ya. Leon Gusha, pano tiri kutaura nyaya yevasikana 2, Kimberly, I can't remember the other one, kuti anonzani mudiki wachona, vanga vari palive yaTetilda. Anonzani mudiki wachona? Okay, sorry, iri kuita ichibreaka now. But zvamuri nyaya yatiri kutaura pandevana, mukaenda papeji raTetilda varipo vana ava, they were being looked for since 27 May last month. It has been Vanessa, it has been ascertained kuti vana ava vari muno muJoburg, and vatorwa nemapurisa, asi mapurisa ati havana zvavanokwanisa kuvaita kuti vadzosere kuvabereki vavo, because Tetilda vanga vari kufunga kuti vabereki ava vauye kuJoburg vave vazotora vana vavo. Saka pavataurwa navo nemapurisa ati vana ava they are over age, umwe wachona ane 21 umwe ane 19, zvireva kuti vana ava they are eligible to make their own decisions, they cannot be forced kuti vadzokere kunogara nevabereki vavo. Saka ndo nyaya iri panapa. Saka tina mukoma vari kuCape Town vari kutipupurira kuti vana ava vakavaona musi wa5 June panzvimbo pavanoshandira, vakatobhuka, asi vakaona vana vachimwa zvinodhaka, uyezve vanga vane vakomana vavo vakatorara vakatobhuka room, and they stayed in that room for a night, handiti vakagara for a night, handiti vakanga vachimwa doro. Mukuru wachona anonzi Kim anzi ari kuratidza kuti anenge anoita zvekushandisa madrugs. Saka ndo nyaya tinayo panapa, vanzvadzi Leona Gusha. Thank you so much for joining us, but please share this live with anyone who cares to know what is happening. Tichipedza mukoma, ndoda kuti tichipendera chirongwa chedu, magetsi edu anogona kuenda. Imimiwo munodawo kuti kudii kumhuri yeZimbabwe kune vabereki vakaita seni, and imimi like right now pane nyaya yakaitika kuEastern Cape musi weSunday, musi weSaturday, yekuti vana 22 vakafira mumanikiro. Sevanhu vari munomo, vanhu maZimbabweans, munoonawo sei nyaya iri kuitika kuvana, ngava vana vechikomana kana vana vechisikana, kuti vana vanenge vachipinda vachitanga kuita zvinodhaka? Toti vabereki vedu, vana vedu vari safe here munomu, kana kuti even kuZimbabwe kwachona, kana kuti we have failed as the parents kuma 2000 takonewa kuchengeta vana vedu, that's why we have this problem. Ini sekuona hangu kwangu ndingatoti kati takonewa, but because muri kuona kuti takatarisa nyaya iyi, pamwe vabereki vairedza kurora vana, but honai mabuditsiro akuita vana vanyaya vakuti abuse. Saka pakati manje mwana ukamuti adai anogona kuti abuse, ukamurega kuti achienda uko ndiwe unoseka. Unongoitry by all means kuti aite life yakanaka, unongoitry by all means kuti aite unhu hwakanaka, but mukutry imomo hauzotozwa kuti uri kutonzi wako abuse. Ini handisi kuti ndiri kufevhera vabereki, handisi kuti ndiri kufevhera vanhu, but munyika yangoveka ndiye kutongomudzawo right mwana kuti iwe shamwari, ini ndiri kurarama life yangu, handiti iwe ukada kutamba upenyu ndehwako, utambisa, it's up to you. Because apa anogona kusungisa achiti abuse.
ukada kumukontrol ukamusiya futi ndiwo unosekwa. Saka tapakati guys, tapakati. Zvinorwadza. Nyaya life yamazuva ano takangoziva kuti life yamazuva ano haichakontrolwe nesu vabereki, yakukontrolwa neinternet kuvana vedu. Tapedza. Hapana chimwe chatichatomboita, vana vedu vakukontrolwa neinternet. Ungamuita sei but akangoti pote paseri pfungwa dzato unongoitoitwa benzi. Ndizvozvo. Zvandingangokwanisa hangu kutaura zvakafanira example yavabereki vari kutaura kuti vana vavo. That's why ini ndakabva ndaita hold on because vaiti vana vavo vanotya Mwari, vana vavo vanoita sei. Nezvandandaona manje mwana wavo achiita ndakatya ndikati bisa mwana wavanhu asiriye mwana wavo because vaitaura zvebhaibheri but mazita aitaurwa manje ndiwayo. Saka ndakatya ndikati rega ndinyarare. Maona asi maini even maini vacho takataura navo futi pafoni ndikavatsanangurira samatsanangurira tiri ngokuita iyoyo vaitaura kuti vana havarambirwi. Maona ndizvozvo. vana havarambirwi ende for sure nhasi ndadzidza kuti pese apa ndandiritoone confusion kuti ndivo vana vandakaona but ndazoona manje kuti it's 100% ndivo vana vandakaona, ndivo 100%. Ende tisambonyeverane kuti vana ava kumpunyikidzwa, especially mukuru. Ndikatonyepa chaiko. Mukuru hakusina kumpunyikidzwa kwakadaro because aita zvaada. Ende anoratidza kuti ari muprista. Saka unoona kuti tikanyanya kuvavharira futi vana paanozobuda paya ndo pamhezisiro yacho anobva kutika kuenda zviya because unenge uchimuvharira mba. Saka zviri nani kuti akapota achibuda achiita sei, handisi kuti kubuda kunohura, kubuda kunodhakwa. Kumabhichiwo akabuda achiendawo zvine control. Tisabva tanyanya kuvavharira mumba zvezvo kuti ototadza kana kuona zuva. Ndizvozvo. Right. Tine mumwe munhu ari panapa. Redzai tinzwe. I mean, Dora C, I'm seeing you. Let's hear someone here on the line. Hello. Ndinofara makadii zvenyu? Okay, muri kutibata muri kupi Mukoma Bright? All right. Tipirei tinzwe. Muri kuionawo sei nyaya iyi? Ndizvozvo. Munhu waisangana naye wese mubereki wako akakuona uchiita zvakashata akuonera ipapa anokurovera ipapa ende iwe uchisvika kumba uchitaura futi kuvabereki ndarohwa waibatwa futi uchirohwa. Asi manje ivana vedu futi tine vana vemazuva ano vakutinetsa kuti ine handidwaro ine marights ako. Ndizvozvo. amai nababa futi tosaita vana vavo chivati vana vangu havanzwani, vana vangu vanoita zvaanoda. Anoona mukoma unotaura kuti vana vanoita zvebhaibheri. Mukoma mwana haasi akarevererwa mukurarama. Ndizvozvo. Kuti mwana aita chakati mudane zviri kutaurwa zvichokwaderi. Saka vabereki avakava vatovhara zvose zvokuti vana vavo vabatsirwe vaoneke. Nokuti vari kutaura kuti vana vangu vanoziva Mwari. Vangani vari kutadza vachiziva Mwari. Ndizvozvo. Apa vareverera vana. Asi chitarisira munhu ari kutaura vakutaura mukoma kutaura vakatovaona chokwadi ndivo vanavo. Asi toonai kuti vatadza kuburitsa information yakakwana nenyaya yekuti vabereki vari kutodaira vachiteverera vana. Ndizvozvo. Vana cheke chengati dai tikadzokera makare kare edu ekukura kare kuti mubereki wese akaona mwana achiita chakashata ane right yokumuti siya zvauri kuita izvo ndinokurova. Asi mazuva ano inini ndikatova mwana wenyu mukoma wakenani ka vakanibatira demo. Ndizvozvo. Ati mazuva ini ndakutotya ndikamuona mangwana kuburisa vana vedu mugwara. Zvakare mafoni maintaneti angatareva nemukoma aburisa vana vedu moi mugwara. Asi tanga tichiti mwana wangu angandarama asina foni zvite. Asi isu takararama tisina foni tarisai patiri nhasi. Ndizvozvo. Saka ndiri kukumbira kuvabereki
vabereki vevana ava vateerere vanhu vari kuvabatsira kutsvaga vana kwete kuvareverera. Ndizvozvo. Mwana wese akapanduka anobuda nenyaya yekuti abuse. Achitopuwa zvakanaka achibata zvese. Asi ukazomufunza kuti vanonzi ndai abuswa. Achinyeka futi. Because anoziva ndozvekutambirika kana ndiri kunze. Ende kana yatodaro iwo ndiwo atove nemhosva mubereki. Anonga akukandira mhosva iwewe. Nekuda kwemutemo iripo mubereki watova nemhosva. Mune marights akawanda kuvana vari muno asi havazive kuvatsanangura havatomboma-understand marights avo. Ndizvozvo. Handimazvo. Saka ndodambudziko kuvana ngatisarevererei vana. Vanga vashanda nemurumo yakaona vana ava vana vaigona kuwani. Asi kuona akutobata information inokosha nokuda kuti vakatadza kumudayira. Contribution yako vana havarevererwi. Vana havase vakareverera. Ndiyasinayo. Thank you so much Mukoma. Thank you Mukoma Bright for that contribution. Much appreciated. Hopefully vari kuteerera vachinzwa zviri kuitika ende vachabatsirika semhuri vagoita madecision akanaka. Dora C, how are you? Takasimba makasimbawo. Just a contribution yangu ndikungona hangu macomments vanhu vari kunyora kuti ngavaendese kumusha. Kuti kumusha is not an answer. Kumusha kune vanhu vari kuitawo zvakangodaro. Munhu I think mwana is better off neparent yake. Because I think wega is a parent ndwega ungatokwanisa kumugona. Kuendesera mwana mutoro wako kuti mwana wakugadzirire mwana wako. Kweyo unenge watopeli yake. Unenge watoita fail as a parent really. Yes, I do contribution yangu kuti I don't think so. Kutiza wakatiza pane all that zviri kuitika zvakawanda but that's not a solution yekuvaendesa kumusha. Because musha wacho anogona kungotiza futi. And imi as a parent makazvitarisawo what do you think about generation yedu yatiri kuti toita sei sevabereki? Pane chatingaite here? What conversation do we need to have with our kids? I think ndine exactly the same two girls like zvaitika izvozvo izvi ndirasikana two zvotine zuro kaanda utomborara chikupoti vana vangu how would I feel? As a parent really I think we need to be open nevana vedu kutaura kwete kuvatyisidzira ndozvandakadzidza izvozvo. Makudziro atakatoita isusu navo akatosiyana nezvavakura vari ivo. I remember taitokura tichitya vabereki vedu kutovatya chaiko. Kuti ukangonzi hey unobva watovhunduka ava havatya vanotokudayira. Saka I think kuita unotsiura but uchiziva kuti ichi zvinogona kungoitika. Woita I don't know how to describe it really. Kuti woita shamwari nemwana wako kuda kuziya twese twakawanzika twese kuda kuziya kuita even ukaenda like kuti hande for a lunch moenda muri kana two mombonotaura nyaya muchiita dig deep uchiita kufeya uchinzwa zviri kuitika uchinzwa kuti mwana wacho ari kufila sema emotions ake. But sometimes I think ndozvatinomisa izvozvo. Then paanozoita zvinhu hatiziye. Ndizvozvo. Nomafungiro angu. Thank you so much Sisi Dora C for that contribution. Hopefully vanhu vari kuteerera and maybe musati maenda Sisi Dora. Imimi mofunga kuti vabereki ava vangaite sei now that this situation is now in the public domain. Vangaite sei? What advice can you give them? Kana mateerera nyaya yacho kuti zvakamira zvachifamba so necontribution yaunzwa naMukoma Malone kuti vakavaona musi wa 5 vakatoedza kutaura navabereki vacho nabereki vacho kuti ndoda kuzotora mwana wangu ipapo. Munofunga kuti what advice can you give to these parents that are in this situation? I think inini hangu as a parent as much as zvichirwadza I think kuri kunzi given the opportunity they just need kutaura nevana vavo vonzwa kuti vana vacho vada kudzokera kumba here. Kana vasiri kuda they just have to let go as painful as it is. Because chero unomuita sei kana atransfer kudzokera they are adults now va above 18 vese. Kana varamba kudzokera kumba unovaitei? Hapana. Haungavasungirire kuti mutoenda nemi chete kumba. Saka I think as it is given the opportunity ngavataure ngavatsvage pavanosangana votaura vonzwa kuti vana vacho vari kuti chii
vopamba vanacho magota kuti takatiza because of this and this and we don't want kukuonai nezvenyu. Zvinorwadza but zvinoitika. Zvinorwadza but zvinoitika, hapana zvaungazviite because kana ati ndichada kukuonai unomusiyawo mupango yake, just like zvazvekuti muBible prodigal son akatiza akaenda kwaakaenda akapuwa mari andakazongodzoka ega. Saka I think it's examples of zvinhu zvakadaro izvozvo kuti sometimes as painful as it is, kana vati havasi kuda kudzoka kumba havasi kuda kudzoka kumba, kutongovasiya because hapana haungavatori, haungavati ndiri kutokusungirira kuti muye kumba, haungagara wakavakira, hazviite, haugare pamba pacho 24/7, saka vanogona kungotiza futi. Ndizvozvo. Thank you so much, Vanzvadzi, for that contribution. Much appreciated, and hopefully vanhu vari kuteerera and they are going to make changes. So that was Sisi Dora C giving us her contribution on that regard. Look, vabereki, you need to have a conversation with your kids, and that conversation will lead to that understanding, because kana vati havasi kuda, there are a number of things. Last year, I actually had to have a conversation with my brother's daughter. Sorry for saying this, but I'm just giving an example. She was free to talk to me. She's free to talk to me than she is to talk to my brother, who is a father. So I think there is also that opportunity. If you have an extended family, kana mai nini, kana bam nini, they can have a conversation. If there is an extended family member, that's my thinking. Or even if they are comfortable sitting down with Tete or someone who can be a social worker that can sit them down, no, we don't want to do this. Because some of the things is what is out there. Because you see, there is a fantasy that people can live in as kids and think that I can live this life, I can live this life, I can live this life. But they don't know that it's one life, you can lose it. You understand? You don't have a spare one. Motor in a spare, but one upenyu, I want to spare. You don't have a spare heart, you don't have a spare hand, you don't have a spare ear, you don't have a spare eye. If you lose that eye, it's gone. And so if the kids get to that understanding, so the conversation must start to understand that this is the life. If you mess it up, you have messed it up altogether. Yes, there is a chance for you to come back up, but you must understand that you need to take good steps in order to live a better life. So if you are not careful with what you are doing, yes, life is going to teach you. You understand? So if I was the parent, I would just talk to them, even send them a voice note. Guys, I understand you want to live your life, but I want to let you know, if anything happens, my door is always open for you. If you feel you have messed up, keep that window wide open. If you are the parent, maybe Kanababa Kim just want a message. What I want to tell him is, let these kids go, but tell them that your door is open. Tell them, go, guys, go and learn. Kana mazunyatsoona kuti life is like this, mazoziva upenyu huchavadzidzisa, upenyu huchavaendesa chikoro chaicho kuziva kuti zvavaifunga what they thought is life, it might not be life. So keep the door open, but let them go out there and learn, because in their mind they are thinking that you are trying to stop them from enjoying the good of life. And the day when that dawns on them, our parents had good intentions. Even us, even patai tsiurwa nevabereki, we always had that mentality yekufunga kuti mama vari kunditirambidza kuti ndidai. I remember mama vangu vaitaura kuti musaite zvavasikana tiri kuchikoro, and we always thought kuti they just want us to stop us from enjoying our life. So in my advice, if I would give advice, I would say, call them, send them a voice note, or find an intermediary. Tell them, guys, I know you don't want to have anything to do with me, but I'm letting you go. Go out and do your thing.
but my door is always open. However, the conditions will be like this, like this, like this. If they come back, you tell them, I told you, go out there. Because chimwe chinozoitika ndechekuti vana vakasadzidza, because if they are going to go out there and vakada kunovatora, what is going to happen is kuti vanenge vachifungidzira kuti they are being abused, they are being stopped. They will think kuti we were almost close from making it in life and our father messed it up. But if they go out there and they fail and they see kuti what we're doing or we messed up our chances, that's when they will come back. You have to accept. Of course, it's painful. Nobody wants to see their child suffering. Nobody wants to see their child failing. That's every parent's dream. But when it comes to this situation, my brother, my sister, Baba Namai Kim, I know I also have kids, and I feel and understand your pain. But I want to say this is the time to let go, but keep your arms wide open for your kids in the future. Anyway, on that note, I would like to say thank you to everyone that have contributed and to everyone that became part of the show. Big thumbs up to Mkoma Malone, who gave us a juicy information about these kids. Anyway, I want to take credit for this story. The story is with Tete Tilda. So Tete Tilda is one who is running this show. Please go and support her on a page. If there is any need for any contribution, I am not putting my hand in this whole issue. I am out of it. Go to page Tete Tilda and you go and support her from that page. Whatever decision she's going to take on these kids, it's totally up to Tete Tilda. I'm not going to be part of that, or Simel or whoever is going to be part. I'm not putting my hands. I was just talking to us as parents. What can we do and what advice can we give? I know this is a public platform, people are going to watch. So that is my thinking and this is my 2 cents. And I'm just saying, Kuti, in the coming days, whatever development we are going to see, we need to support the person who initiated this move, which is Tete Tilda. So anyway, I'll see you again in the next episode. I just want to read some few comments before I close. Priska Kurira, what you're saying, Zvakaoma Saka Murungu akatakura hana mhosva endeka. Yeah, there's nothing wrong with that. Ndevape varamba vabereki. No, vana ndo varamba. Lara Mchengu, manje ava vasiri vana, they are now adults. Yes. But inini mama wangu anonditi mwana zvino ndine 37 years. But vanongonditi mwana wangu. Saka that will never end. Izvozvi ndikamwana ndimwana wangu ane 8 years. But anenge achingoti ndokungomuti nhana. So that thing yekuti mwana ndewako, you can't take it away. Mwana ndewako, So that is what it is. It's always like that. However, there is a time where you have to cut the umbilical cord and say, guys, go out there, mess up, make the mistakes. Once you have made up the mistakes, you can come back. But it's always that problem. But anyway, I don't know, my guests, I don't know, maybe under respect. I'll see you on the next episode before this live broadcast is being cut off. Please share this live with your family and friends. I'll see you next time and ciao.